zviziviso pakuchengeta tsuro. Chikafu. Tsuro dziri mubato rema herbivores zvichireva kuti hadzidyi nyama. Dzinodya masora, huswa nemashizha nemvura chete. Tsuro dzine mbiri yekudya. Uku hakusi kunyeba. Tsuro dzinodya zvakaomarara. Tsuro hadzifaniri kupedza nguva inoita 12 kana kuti 12 hours dzisina kudya. Inofanira kudya. Haifaniri kupiwa chikafu apo neapo sehuku. Mukaita usimbe hwokuipa chikafu inokwanisa kuurayiwa nechirwere chinonzi GI stasis nekushaya fiber inofanira kufambisa chikafu mudumbu mayo zvakanaka. Kune makategori matatu echikafu akaita semapellets, mahuswa nemagreens. Number 1, mapellets anotengwa kumahardware farming nemaveterinary stores akaita seNational Foods neFarmers Market. Mapellets humbo hunonzwisa nyota, saka munofanira kudzipa mvura isingaperi pamunodzipa chikafu ichi. Number 2, huswa. Unowanikwa musango, vamwe vanototi huswa hwakakosha chaizvo. Huswa hwakaita sealfalfa oat hay unofanira kugadzira 80% yechikafu chinopiwa tsuro. Number 3, magreens. Zvinhu zvakaita semuriwo, macabbage, tsine, chickweed, macrash, zvinzungu, nzimbe kana chibage nezvimwewo zvakawanda. Tsuro ine mauta kana kuti ekuyangwisa inofanira kupamidzirwa chimwe chikafu pamusoro pechachagara chichipiwa. Vana vetsuro kana kuti nhova vanofanira kuyangwa kusvikira masvondo masere kana kuti mwedzi miiri. Nguva iyi mukaka wamai wacho unotupa anonzi maantibodies. Aya akakosha kuti tuzokura tuno hutano husingabatwe-batwe nezvirwere zvemhangamaka. Tsuro inowanzoyangwisa kamwe kana kuti kairi pazuva zve 5 to 15 minutes maxensen kuma 5 am. Saka musazonetsekani kana mukasamboionawo ichiyangwisa kana kubogara padendere payo. Chamwe munongofanira kuita kuongorora kuti vana vacho vari kukura here miri. Kuti muzive kuti vari kuyangwiswa here. Kana vari vana vanga vachiyangwiswa vatanga kudya masolid foods. Kana vasati vasvika mwedzi miiri, zvakakosha kurerekera kumapellets nemahuswa kuti dzisaite inonzi muchingezi bloating kana kuti enteritis. Musadzipe macabbage. Macabbage anouraya vana munguva iyi vasati vasvika mwedzi miiri yatataura. Tsuro dzine mazino asingagumi kukura, saka zvakakosha kudzipa zvinhu zvekuruma-ruma zvinodzikamisa mazino aya kuti asazokonzeresa mhirizhonga mumukanwa madzo mazino aya akukurisa. Zvinobatsirwa hazvo nekudzipa chikafu chakadzama chatambotaura, asi zvakanaka kupota muchidzipa zvinhu zvakaomarara zvakaita sezvimiti zvakaoma, mapuranga nemahuswa futi. Musambofa zvachose makapa tsuro zvikafu izvi. Tsuro dzinodya zvese zvamunodzipa, chero zvinokanganisa hutano hwadzo. Saka musambofa makaigochera pautsi nekudzipa madomasi, maonyen nemaavocado. Kune zvimwewo futi zvikafu zvisingadyiwe netsuro. Tinokurudzira kuti muzvitsvage pamuzinda weGoogle. Tsuro dzinombodya nhoko dzadzo, anonzi maceratops, kuti dzitore manutrients ose echikafu adzinenge dzadya. Saka musarohwe nehana kana maona zvichiitika izvi. Zvisinei, panogara tsuro hapafaniri kuwandisa nhoko dzine unyoro nekuti dzinorwara nezvirwere zvemakonye. Panofanira kugara pakaoma uye pakachena. Tinotenda nekuva kwenyu muchirongwa chedu chanhasi. Kana mune zvamunofunga kuti tasiya, makasununguka kunyora mucomment section yedu iri pasi pevideo ino. Kana kuti mungade chimwe chirongwa chakaita sechino, chezvimwe zvirudzi zvekurima muZimbabwe zvakaita semuriwo, mbudzi, matoki, rugare kana huku, nyoraizve zvenyu pfungwa dzenyu. Kuti mudzidze zvimwewo zvakaita seizvi, nyorai nhamba dzenyu pacomment section yedu iyi
kuti tikuisei mugrupu redu retsuro re 54081 ripa WhatsApp rinonzi Doors Cave Rabbitry. Kana kufarira page ino, tinotenda sarai zvakanaka.